Ndirisha marezi. Ngasirisha mari yangu ngari mnyika wangu. Yanga munhu akanaka. Anziza rudo. Vanhu ndinofanira kudanana. Kwete kuvengana. Kumbira vane vari kuenda nedzimotikari dzavari kuenda nadzo ndokuti tinoziva nehama dzepadyo dziri kuenda nemota dziri pano tongonopinda motikari dzedu bhazi raakutosvika riri kusvika manje saka mubhazi mo muchapinda veukama vamwe nemadzimai then nedzimwe shamwari nevamwe vanenge vachizopinda imomo vachikwana but kune vamwe vanokwana mumotikari ngatipinde motikari dzimwe dzacho think dzinotozikanwa vanhu vanopinda imomo saka ngatingopinde kuitira kuti bhazi rikauya rinobva rangopinda vanenge vasara vacho handidya saka vamwe vanopinda mudzimotikari ngatingopinde motikari vane motikari dziri kuenda vese ngatingotimire pamotikari dzedu vaunokwanisa kutakura uchingotora vakadaro mari vachingotisa amen. Mwari we taungana, taungana, aiwa taungana, taungana mambo Jesu, mambo Jesu taungana, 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 taungana mambo Jesu, taunganira shamaro, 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 shamaro mambo Jesu, taunganira shamaro, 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 shamaro. Yakangwa, yakangwa, yakangwa,
Bombi stombi gara we. Ha? Ani ndore gari kwenda. Ani ndore gari kwenda. Makido. Yes, baby. Now 6 black face. Angasingana mati, ana matira maringozi. Toto zika ngwa izvi. Unyepele mdara mtutsi. Mtutsi, aina materezi. Ayo akasikana mati. Amwira kupi. Aibira pa mtutsi. Makido au. Achiko moyo. Leo kumani. Azo dzingwe. Inda. Akazingirwe. Akazingirwe. Adi sika na udziboy. Chichakaitika. Sika kanza. Asiye titarake. Asiye titarake. Kapana zakate. Zakakuta with theft. Angakubeni. Akakuta with theft. Ayibachize. Saka sekustedi wayizorapa. Sekustedi wakatoshaya tuzo hopo yashinotengesa. Sekustedi wakatoshaya aiwa kalado achamudai vagaidi kudzidza pake. Oh. Saka kasita dzivakada kudzingwa. Akakurana zvitu. Akapinda pati ndozvazviti. Kozvitura zvangakurana nazvo. Zvakapinda pati ndozvakasikafaniwa. Namwe inini wacho kudzidza sikaona mari. Oh. Saka iye koma tura zvangakurana. Tura. Varikupi. Kozvitura zvangakurana. Komafoni akakubaya. Anapepesa. Ayapopesa mabharansi. Kupiko. Ikoko. Chioneka bhutsu rereke ndine chitorene. Chavhura kukara ngotisa apa chamatimbo. Konga avhureka kofi ina timboenda nawo. Kaimira kami munhu wazodhirevha wachokushanda Ari kupi? Tatombozhalwa. Munova kuti kofi rematsotsi ndo rinobiwa rakeda kutoribawo. Kwari kupi komudhari weapa? Driver ari kupi? Totomboenda naro. Vanozorishaya manje. Antaimwokerangu. Aitombomwa. Akaenda nekambudzi kangu.
Awanikwa driver. Auya driver mrasta. Chirani chedu angari mbava aiba mafoni aidhanda masafu ndare pane chikunenzera kuti uvhura vese vavo varipo pano matsotsi aiba nawo majoamumirira vatamukere akaniyo kadakona firimu katimboenda kuno tinotsoka nechitimbokuratiza kuti ndare nomuziya polisi yakashayikwa chimboenda kuona rinovhurika nitakurika vhura chapolisi akashayikwa pana chipanji futa chimotoka chimotoka mari yakwapuwa vatisvika kunoko vatisvika saka vatisina basa newe kumba kuna kana sadza rako driver ndi anokodya sadza driver webhasi ndoachiruzira sadza ukasafiwa haite mari bomba ndinaro ndokopwanya kanza uchafa vanhu netaseni uya kuno avana vachafa varora yekude mari yuko vene mutayo Pakaipa mhiri. varora ngavaye kuno kudenza varoro Atizogona kuyakugondogona dona. I love you, fam. Inopakavhura inodona fulawe. Borsia ripap. Tipewe a number, boys. Tipewe a number. Romeo! Romeo, no! Romeo! Why, Karai? Why, Why,
My shoulders. Thank you. But all the same, no longer take the Munezaka water, the Mula winter Banasi good. But the Rango Kumbiri Panguano, that one minutes and I wait 2 minutes. Titi the Batale Church, one waiter, oh, Chikami Church on a goodie. Why is and they are married? I see easy. Genius that is the person that I'm going to put that body. Mariva, when they shall go Panguano, Panzorba. I know. As you know, they are going to change my papa, guys. Please, thank you. In body pay can have just a to work at a good Toma. Chico Game, Chitauri, Masuko. Thank you.
Tenda mwari kumsoro kudenga nesamambo Jesu Kristu Nazareta. Baba taungana parinda renyu nemwana wenyu baba tatenda siki. Nemuzita raJesu baba tarisai vana vaungana pano vane shungu. Vari kurwadza pasi pemwoyo wavo. Ungano riri pano riri kurwadza mambo Jesu asi tasvika panguva yekupedzisira kusvika panguva yekutura mutumbi wenyu kwaakabva ari kudzokera kwaakabva. Mambo Jesu mweya muchena waMwari chitongai panzvimbo ino. Tongai wedenga panzvimbo ino. Ndakumbira bata baba kubata kuvana venyu vari pano. Mumwe nemumwe aziye kuti nzira yedu inzira yekuenda kudenga. Ziki zvake zvapera. Chibatai mhuri yakamira pano. Chibatai mhuri yese yakagara pano. Batai vana vachikomana vakagara pano. Vane shungu mwanakomana waMwari. Vanyararidzei, vanyararidzei. Muchena wavachene yanguva yenyu. Chitongai, chitaurai. Kuda kwenyu ngakuitwe. Let your will be done. Let your will be done. Hallelujah. Let your voice be heard. Let you be seen here. You walk in this place. You walk in this place and your voice speak. Hallelujah. Baba, we silence every other voice. Let the voice of God be heard now. In the mighty name of Jesus. We pray unto you. Amen. Amen. Ndakuti tisvike panguva yekutaura naMwari vana vangu. Mwari apindire muupenyu hwenyu. Ziki was 27 years old. Amoti vangani venyu vari 27 years old. Asi nhasi muri vapenyu handiti. Nhasi muri kutambira Ziki wenyu. Muri kunzwa kufara, muri kunzwa kusuwa. Asi nguva iyi inokusvikirai. Inokusvikirai kuri papi vana vangu. Inosvikira chechi yaMwari iri pa inini ndiri papi. Tinoda kuti tiverenge mashoko aMwari masikati ano. Kuti Mwari atinzwire tsitsi, Mwari atondere tsitsi. Amen. Ndakutodhaivheta. Ndakuenda kuna Mapisarema 23. Hallelujah. Kuti chero zvandiri kufamba pamupato werufu handingatye chinhu. Handingavhundutswe nechimwe chinhu. Handingavhundutswe nevoisi raSatani. Handingavhundutswe nevoisi remasatanisi. Handingavhundutswe nevoisi remunhu. Asi kuna Mwari kudenga. Mwari ndiye nzira yedu. Mwari ndiye anotonga. Mwari ndiye anokupa upenyu kuti timire pano. Mwari ndiye anokupa zvese zvamuinazvo nhasi. Vabereki vamuinavo ndiMwari. Amai baba vamuinavo ndiMwari. Kutamba kwamuri kuita ndiMwari. Nguva yamuinayo ndiyaMwari vana vangu. Saka ndoda kuti Ziki ari kufamba pamupato werufu. Asi haangatye chinhu. Nekuti kuna Mwari kudenga anorarama. Anoda iwewe neni kuti zuva nanhasi Mwari pauchanzwa izwi raJesu richitaurwa. Zvibvunze Mwari. Mwari ndiri kuiteko ndiri mwana mudiki. Mwari ndiri kuite paupenyu hwangu. Mwari ndiri kuite pandinogara. Mwari tonge paupenyu hwangu. Ndakasisikwa nomufananidzo waMwari. Hatina kusikwa nomufananidzo womunhu. Mwari atigamuchire. Mwari agamuchire mwana wangu. Afambe zvakanaka. Zvaakatadza vese vakatadziswa naZiki. Ndinokumbira kuti chisunungure mweya yenyu. Zvaakaita kuti munozviziva vamwe hamuzvizive. Asi Mwari ndiye anotonga. Handitongere kutotadza kwamwana uyu kana kwani. Denga ndo rinokutonga. Inini handitonge. Mufundisi hatonge. Chechi haitonge. Nyika haitonge. Asi denga ndo rinotitonga. Zuva ranhasi Ziki zvake zvapera. Zvake zvatopera. Hamuchamuona. Shamwari nemetako naye hamuchaiona. Atoenda kudenga. That day can come to you vana Mwari. Uri kuonekwa uri papiko. Munoonekwa makamira papi vanangu. Mire panzvimbo. Mirei panzvimbo. Nokuti nguva yaMwari yatokwana. Mayuthi ndimi mukudiwa naMwari. Kuti musenzere Mwari. Muteteutse nyika. Mayuthi Mwari ari kukudai. Haakurasei. Anokufanira. Haleluya. Ndakuenda pamberi pane chimwe chikamu. Amen. Ndakudzikisa box renu. Enda
Bana baba ndoenda hoye. Ndoenda kunyika. Hakuna vanoramba. Hakuna ndine dhora rangu. Hallelujah. Okay, guys. Hallelujah. Hallelujah. Nokuti bate zvake asati zorora akabva Jesu Kristu sani saishena muponesi. Mungadawo nyanguva shamwari dzake dzinganakuwana zvakanaka zvidaro kuwana upenyu husingaperi. Tichisangana naye zvataimba Jerusarema tinosangana zveshuwa kudenga. Apo panozoshuva panouya seJesu Kristu achitanga vanotanga mukati isu tinenge tiri vapenyu kunotanga ava vakarara. Haleluya. Amen. Kozoteerera isu tinenge tiriko tinaye seJesu Kristu tanga ndichiva zachinokonesa. Amen. Saka inguva yakanakisa zvikuru vanini vangu. Haleluya. Inguva yakanakisa vakwazini. Saka tinosvika ipapo tikwanise kuisa ivhu taura shoko raMwari. Nenyasha dzake toda kurumbidza pazuva ranhasi shoko rinoti muna Johani 10:10 inoti baba inouya kuzoba, inouya kuzouraya, inouya kuzoparadza. Haleluya. Saka uyo haana kuparadzwa nokuda kwokuda kwaIshe, asi nokuda kwaSatani ndiyo baba inotorera vanhu upenyu. Haleluya. Amen. Saka toda kukumikidza mwiri wake zvawava kudzokera nyama ichienda muivhu. Amen. Mweya waenda kuna baba murizi wawo. Paradhiso iya yakanga ichitaugwa nyamwe nouya uyo akanga ari murombo ainzi Razarusi. Aigara achinda achinodya mafufa edona patafura yemunhu akanga ane mari yakawandisa. Zvino afa aenda kudenga akanobatwa nevatumwa achienda pamaoko ababa Abhurahama. Haleluya. Amen. Aka ano mufaro muzhinji.
ruzhinji mupfumi paakazofa zvakamunetsa zvikuru akatsari mugehena. Haleluya. Akadedzera achiti baba Abhurahama hamungamutumire Razaro auye kwandiri, angodira zvake nyangwe chigunwe chimwe chete chemvura kuti nditonhodze, nokuti kwandiri kunopisa kutaridza nzvimbo yegehena kuti nzvimbo yokuchuchunika, nzvimbo yokutsa kukuru. Haleluya. Amen. Akomana, ini ndakabva mune zvamakanga muchiita zvese. Kana ndikaita zvinosvitwamba nje, zvinoitwa zvechiure, zvinoitwa nyangwe kudira vanhu, zvinoitwa nyangwe utsinye, nyangwe kurera vanhu nhema uchivarongera zvinhu zvakashata, zvinoitwa madhiri. Asi pandakasvikira nenguva ise yakasangana nyangwe natatena nenguva ndikasataenda kunozorora, zokwadi ndakashandudzwa ndikakwanisa kuita nhasi ndakamira pano. Amen. Saka hakuna chinoshamisa chinonzi chinoitwa munyika chandisina nyangwe nokuona inhu zvandinoziva onini. Asi zvinondiri pano ndakamira nemi kuti kusimbise vaningina kuti hakuna chinonetsa, kuna Jesu anopa upenyu. Ndakaona ndufudzitika nyangwe nomumusha vandinogara ini, ndikarasikirwa nomukoma nemunini neazvanzi vaviri, mukoma neazvanzi, nemaaccidents emota nokuda kwaSatani. Amen. Vandakatenga kunamatana nakuzviona nyangwe nanhasi. Haleluya. Nyamukabvunza mai vangu vakapupurira varipo vakagara pasafu, kamuchivazivaona regomaofa. Haleluya. Kubvira patakaziva Jesu nokunamata tese naiwo mai hatisataona njodzi dziuya kwatiri dzemakizi nemota dzinouraya vanhu vachiparara. Pasi mhuri yainosvika pakupera zveshuwa tichiramba kuziva kuti kuna Ishe Jesu Kristu. Tichiti takadzidza tine madigiri, tichiti tine pfuma, tine zvinhu zvese tinozvigonera zvese tina mashoma edu. Pasi asvika zveshuwa, shumba yeshumba dzese, mambo emadzimambo, mutangi nomupedziso wokutenda kwedu, Alpha and Omega. Kuti nzwi rose rakanyorwa mubhaibheri kubva pana A kusvika pana Z zvese zvakakwanana namari. Ndo nguva yatakamira pazuva ranhasi ino. Hakuna kana chimwe yatinosora pane zvamuri kuita vaningina nokuti marwadziwa zvikuru. Asi kune zvakanaka zvatishesa izvozvi ndakamira pano kuti ndionawo ndiri pano. Mumbari ndaisvika kwese kunotengeswa mabhanana embanje, kamuchikuziva kuna kuda kumachubeka. Ndokwataidzitora tiuya tenzisuta. Handisi kunyepa. Ndakapedza zvese izvozvo asi ndapana Jesu Kristu ndikati zvapfuura. Ndagara maari ndizere maari. Saka hakuna nyangwe chinonetsa nyangwe pamumwe wenyemimi kuti mugogona kutevera nzira yakandari kuti wana upenyu hwakanaka kusina zvinoshungurudza. Gonongoti kana wakumbira kuna Ishe Jesu Kristu wokupasa unoda. Amen. Shoko rake rinongoti kana wanamata ukatenda tenda kuti wawane chinhu ichocho. Iye wokupa nenguva yakafanira. Haleluya. Amen. Topfuurira mberi tichienda. Ndakuverenga shoko raShe. Ausiweka Faro pasopo isakono Samasai Faro Samasai Utaone ule kutunura ule.
zikainzwa chamangoma chamani zikainzwa machuni rakwanja Zambia chikukurene mamota valitoroti havana chikuti chikarizaine basa chinogara chichisungira mbanje iyoyi chine 1 year chapinda basa chiduzi mapenge ndine izi ndine likape ndine izi kuti ndakomblite izo ndawenda ndiripo sonaka ke ungachamari ayo mtachovarima antinya ndonyora ndotangura kuti andisirori ndonyora ndonge hanzi ndakanganwa ene ndanyonyerera utarwire kani nakurwira njewedu nini iwewe indanyora zviripo vana une kumpano sabata mulungisa yakangaduwa isiya ndikusanene kana ari brand kai ndira ndikuze brand ayo wane brand yako renda muganza mugachi ayo wakaniwe ndo marewa
haichakupa akazinomiwa nemunhu wani South African South Africa arugata ari South Africa check avaite wanaita tutorize Maria Perio waje. tachikumbira kutaurawo seshamwari dzazivhi atikumbira kutaura Nazikita tiri my next door neighbors and it. But I still got my next door neighbors. Tantiri my best friends, but we're more than brothers. Nazikita kakura, I think tantiri in the same stream go chikora and it. Nanakasiya zangu ne wani. But mukura batantaka ita ziki, angari mchaindi wadi. Ndrimfana mudi. Ndineka boti kadiki kwa. Every day chimuka chisangana. Kana zakatacha kutaura wizo. Every day chiniti empano. Empano chikuru nditi mpano wandri blaze yako. Sikatsa paro unodedzani. Echikaro wandededza ziku. Takaenda tesa ku crash trim same class. Class mechunja ndotara pamusoro paziki. Zigangane ati ziki. Ziki muna provider. I think taitamba sokomana vechidiki chikura. Lesena na franco anana. Chinonotamba mabhora kana chienda kuswimming kana chi. Ziki muna iti pane vamwe gonoshaya kana mari tiende kuswimming. Kana unotamba mabhora mamani game ataita kana kumafiri. Ziki muna iti kana chiri kana 8. Kana pachinzi kana pane mari yavanhu 3. Ziki kana tese tiri kuenda. Aita make sure kuti zvese zvaida zvaitika. Sanorwadziwa neshamwari yangu kuti patema tikapesera kuonana. Patema tikapesera kuonana naZiki last year I think in February. Zikachita kuenda kumasvika. Kazonyanya kundorwadza kuenda kwaakaita. Aikuonana nati chimbotaura aikuonana nachafazwa achitaura nezi. Chaonana muna December. Makito gambo tauro kaishamwari yacho cheke. Aitimaya boys ichi cha muna December. Sachazonyanya ndorwadza kuya kwacho muna December. Sika ndozokwanisa kumuona ari mupenyu. Ndazokwanisa kumuona ndokutomuona ikoko. The first and last time iyoyi. Ende zanyanya ndorwadza still. Pakutanga kwedu mfana wangu ndine mwana ndakasirwa mwana ndimukadzi wangu ane gore nesimana hanzichiwa tauri ndinetsvaka basa ndisira pamsoro aenda paperi kabonotaura zvekuoneka kuzvandasara mira mwapedzi ndinotaura kuti mfana wangu ndinoda kuti ndidewo kurarama kwangu kwese Siki ndakaibvunza kuti mfana wangu wana zvimwe zvinhu zvokuti uite sei zvinokuitisa kuti urarame yada kudini une zvakanaka ndiri munhu
ndafana princess wadatanga kuramba utorwe zvine zvipatara chikutora kudhara ungosingazvioni handizve makamera ndopezana ndatofira kana muzvimbo enda kutiza chikamera handitombosvika hamidia ndakaijamo aiwa handizvifarire chete sangozvifarira chete kuzvinoshaisa una ndaamere kulondon saende pazvinoitika saende pazvinoitika handitombozvifarira aiwa saka rufunga kuti tawandikichera musikana kuvera kukechera murundu aiwa handizvidi haizvekamera handifarire chada zvese zvatiitika zvatinbowa handizvifarire kamera handifarire zvekutaura zvachamburi nazvo kamera ndomboita zvekutaura ndinazvo huku asi zvekutorwa zvimamafoto sika aiwa kutorwa wandiputitsaiwo panyaya instant photo ipapo haizvo handizvidi ndinokukumbirai hangu maita henyu matakura munhu wenyu Mwari wokudenga mwana kana mai kana baba vangatendeswa unoru watatenda soro harina kugara rakanzi rakaipa asi chinobva kumusoro wako nomuviri wako nomuromo ndo chinoshata kuna Mwari.